Murume wekuChinhoi kumakonde oponda vanhu vaviri ndokumhanya kun'anga kunokumbira mushonga wekuvhara ngozi. Ko mutongo wedeath sentence wadi zvawo kudzoswa zvichida vanhu vangatye kuuraya vamwe. Kusangana kwatikuita zvakare pachanel ino, channel yeZim Witness TV, pandinodzoka nemaupdates akasiyana-siyana. Ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano, ndinokumbirawo ungobaya button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Mhuri yeZimbabwe nyaya yandadzoka nayo nhasi inyaya inosuwisa zvikuru uye ichirwadza kutaura. Zvinoita here kuti munhu auraye vamwe sekunge ari kuuraya huku, kungoti chete ane chikwereti chaari kuda kudzorerwa? Izvi ndinozvitaura mushure mekuurayiwa kwababa naamai vanozivikanwa zvikuru muChinhoi nekusaplaya mukaka, avo vanova mai nababa Tayero. Baba naamai ava vanhu vanga vati kurei zvishoma, asi vachiri kushanda nesimba kuti vararame. Murume wekuuraya amai nababa ava anonzi apedza kuuraya mai nababa ava akabva amhanya kun'anga kuti anopiwa mushonga wekuvhara ngozi kuti asamukirwe. Asi n'anga yacho inonzi yakaita zvakanaka nekuzivisa mapurisa nezvenyaya iyi. Murume uyu ndokutanga kutsvagwa, asi yakanga yava too late. Pakuuraya uku zvinonzi mhondi iyi yakabva yatora mombe nemotokari yevashakabvu ava ndokutiza. So ndichakusiyai makateerera nyaya iyi, asi kana mapedza ndinokumbira kuti sangane mucomment section muchitudzawo zvamunofunga pamusoro pechiitiko ichi, uyezve semhuri yeZimbabwe tingaita sei kuderedza nyaya dzekuurayiwa kwevanhu munyika. Indonzi Kansela Mangwanya, ndiri kansela weWard 15 iri under municipality of Chinhoi, but constituency wise tiri kuMakonde rural district. Pane chiitiko chaitika pano chinoshamisa kumapasi 3 pano panonzi paTayero, pababa namai Tayero, tongoti vana Tayero. Baba vaTayero vaishanda kuCSC vari inspector wenyama, zvokuti paAbhutu pa11 miles ndo vainspector mombe dzinenge dzauya kwaAbhutu kuyako. Saka zvaitika pano ndezvekuti kumapasti na18 past 3 ndafonerwa nasekuru vanonzi Vachuma. Vachuma ava vanoita zvenhingi, vanoita zvekurapa vanhu. Vanifonera vakati kansela muri kupi, muri kumba here kana muri kufamu? Ndikati ndiri kumba. Zvikanzi no, ndiri kuda kuti timhanye kumapurisa izvozvi, pane mukomana auya kumatare kwangu ari kuti anhingirika aponda mai Tayero. Ndikati aiwa sekuri chimubatai muvaradzei? Zvikanzi no, atobuda. Zvaitika ndezvekuti izvo mukomana uyu ari kuti aenda pana Vachuma achiti ari kuda kupuwa mushonga wekuti atsipike kana kuti agadzire mhosva dzake idzi, but kwavari aenda achiita misrepresent, anga achiti munin'ina wake ndiye akauraya munhu kushamba. Saka anga achida kuti apuwe mushonga naVachuma. Vachuma vacho vakati no, ini handipi munhu asipo, ndoda kuuya naye ndimugadziradi auye. Saka iye mukomana uye hanzi aita a moment of silence, aita kuma 5 minutes akanyara akazoti aiwa Vachuma regai ndimutaurire chokwadi, ini ndauraya vanonzi mai Tayero. Mai Tayero vanga vasingandipi mari yangu kudii, zvongotaura zviya zvikanzi ndo vauraya saka urikuda mushonga. Zvikanzi no, saka sekuru vaikunza kushandisa pfungwa, vamupa mvura bhaketi rekuti anogeza, hanzi handina chandaisa mushonga, akamutichinda unogezera kumararano. Saka ivo vanga vachiitira mukana wekuti vaone kundifonera, vabva vaenda umva vandifonera, ndo pavandifonera pacho ipapo. Iye ari ikoko abva angouya umva aenda kumota kwasekuru, umva vamhanya kwandiri vakati no, kansela ende kumapurisa izvozvi, pane munhu ari kuti aponda mai Tayero chichichichi. Saka tadaro izvoti tabuda ndobva tateera mota yacho yaanga achishandisa. Anga atora mota yamai Tayero vaaponda ivavo nababa Tayero akalodha luti yake imomo. Saka abva aenda kuChinhoi, abva aenda kubhangeti, anga vaudza kuti ari kuenda kubhangeti. Saka isusu taenda kuChinhoi, mapurisa areacta, maroadblock anga azara muChinhoi mese umu, nadispo vanga vachiita roving around vachida kutsvaga mota yacho yamai Tayero, because imota inozikanwa ndimai vanosupply mukaka nababa. Saka zvadaro izvo, on our way back takuti tichidzoka isi tabva tavaya pamba pacho tasvikowana imwe room makarara mukomana akadhakwa. Saka mukomana uyu tabva tamumutsa, mubva tamubvunzawo, tikati ndiri kuda mai Tayero, makuseni ndiri kudaenda navo kuHarare, pane zvatiri kuda unogadzisa, vari kupi?
saka angotsika-tsika, hakusi kutsika-tsika, anga akadhakwa zvokuti munhu ari kuratidza kuti asi kuziva zvaari kuita. Ndobva tamutaurira, tataura naye, ndobva ati vari mumba umo, bva tavhura mumba muyamo, we forced kupinda mumba macho imomo. Ndobva tawana maita hero vakarara bhodhi iri pamubhedha, babata hero vakatosva vari pasi, vari papool of blood. Saka izvozvo ndo zvinhu chiitiko chaitika kuno chinoshamisa. Vanhu vese vechidoro pana paine thousands of people vanga vari pano, kuti mapurisa vatozoita vekudhisimisa vakuvadzidzisa kuti idaiwoi, mukaona maitirwa nevhizita munofanira kuita mabackground checks ekuti munhu iyeye akabva kupi and so forth. Saka uyu mukomana uyu zvaiita pano tatozodiscover, mapurisa aenda kuti panapa pauya rori nemombe dzatobiwa, hatisati taziva kuti ingani, but dzinosungwa dzese hadzipo, dziri kuratidza kuti dzatoinda. Ende tiri ipapo nemapurisa tichionesana, mombe dzadziri mudanga musina kuvharwa padhoo, but hadzina kubuda. Then obva taenda kumba kwaigara mukomana uya, taona kuti pane lori yadonedza something ipapo. Hatingatauri for security reasons. Pane mumwe rori yadonedza something ipapo. Ndobva tadiscover kuti mukomana uya atakura zvinhu zvake nelori and so forth. Ndobva aenda nemota yamaita hero futi yatakurwa yaenda neluti yavatora mumba. Baba namaita hero ava vanga vaine vashandi vairi. Saka mumwe mushandi wacho hanzi zvakaitika nezuro, asara wacho munhu akatodhakwa, anga akatodhakwawo zvake, ari kuti akatorwa neuyu suspect, vakaenda kubhawa, kushekelton bhawa. Ndobva vaenda iye hamwidoro, uyu suspect uyu atiza uyu hamwidoro, akatora uya akanomuti gara apa. Ndobva aenda for 30 minutes omva azodzoka aine maskadi 3. Ndobva amupa uya akati chimwa, asi usabve muno kusvika ndakutora. Saka uya mushandi uya akamwa kusvika aona kuti munhu uya haasi kuuya, ndokuzofamba ndokudzoka kuno kumba, ndozvaatsanangura.